Ari reportera wanu ngireni batuma so. Namba I one mun ari kudaidza wana. Mayon. Mayon. Namba. Plenty. Yo plenty akafuta. But akasiyana. Okay, maklema akasiyana. Ko ngoyi dzirupinda ngochete sei. Maklema akasiyana. Oh. Kupinda murunzwa here uchienda kudare usasvike padare wotsamwisa jaji asati akudii akutonga unoda kuti azokutonge sei kana ukanga wamutsamwisa ndiri kutaura kune imi mese muri tu kuti zviro zviri basic uri kuenda kudare vari kutaura kuti unouya nemari yedare iwe unosvika utaura kuti hauna mari yedare saka watoenda uchitaura kuti hausi kuda unotongwa saka ndogokutonga sei kana ndisingaje ndati ndozokutonga sei kana ndisina kudya ndokutonga sei kwameja siti tuko unoenda here wadaidzwa kuti uya unongoenda hari mutemo wakatoiswa nehurumende kuti uchienda kwamambo unoenda uine chaunenge wakabata kundoti utongwe namambo hari mutemo wehurumende saka raimi muchiuya mutaura kuti hamuna kumari yekutongwa muda kuti ndikutongei sei muda kuti ndikutongei sei ini chakabereni dare harisi rangu akuudza kuti harisi rako ndiani ndiani akuudza chinditauro akuudza kuti dare harisi rako ndiani andowadaidzwa nedare maprovisions anodiwa nedarika dare ndo rinozoziva kuti iwewe harisi rako kamundirani nekuti dare ndo rakudaidza iwe utaura kuti dare harisi rako ndinodzikinura chakamiri foni yangu ndinodzikinura foni yangu but tiri kutaura katisatatonga tiri kutaura maitikira amaita acho kuti munoda kuti ndozokutonga isei yapotanga ino Zimbabwe kufamba kwekusaziva apa kurazora hakusi usaziya manje uchawira manje nekuti ndakutonga ndine hasha ndokuregera sei kana usingaiti zviro zviri basic principle enda wotonyatsotaura mushi ekuti atokumakira panharo dzako changamire ndofunga muri kuziva zvitourwa namambo mapurisa pavakauya vakakutsanangurira izvisi apa makuda kuratidza mapurisa kuti havakutsanangurirei ndo zvamakutaura pamberi pamambo pane wemedia woona tiri kukakarisana kuti ubvise mari yekuti utongwe zvinobuda kanesheni kuti vanhu vekwamambo wakwamakonda they are very raw havatongeki akuti kutonga itini hasha kutonga ini hasha taura tinzo satanda yeyo Efferson Chiwewete ndiani uyu ndiani uenda pekutanga enda kutanga nepekutanga umwe ndiani omwacho ndiani uyu ndiani kana sipa samoni usainde baba usainde hapo unasipa samoni baba samoni vanenda mnandi baba niko konzesa tonga kuzizwa pasamoni kwanonzi patience karigo ndini kwanonzi tinashe karigo hapo pasamoni rest 2 kwanonzi itai tichawana pati tichawana ndiripa saka itai haana kuya dare tinasha haana kuya kudare ndizvo kwanguva yenyu bedzi muri 2 musina futi mari because ipo papa kamanje utarire wese wasina kuya wafanira kubhata futi ma2020 dzambudzi ngatundatu tichangamire nyaya dzipapi penyu imbiri nyaya dzaunzwa naEfferson Chiwewete. Nyaya yekutanga yadaidziriwa naPatience naTinashe Karigo
nyaya ndeyekuti uya tikurukure nauye mwana wenyu uya nembowo dzako uchitupa nemari yedare inyaya yake yekutanga. Yechipiri yaadaidzira wana tichawana Itai naPatrick, nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu uya nechitupa nemari yedare. Saka ndinodaro kuti inyaya mbiri dzinopinda pa1. Taura tinzwe nyaya yako Jefferson Pamusoro mama. tanga kutaura nyaya yemwana dzese tanga kutaura yemwana tozopinda pane yeshu yekudanana nemukadzi. Nditanga kutaura Kana tanga yekutaura ya patient then sananguri nauya utano akati simudzei izvi vakumasrodo mukoma wangu akashaya gore rapera muna August. anonzi ari mukoma wako Jerifano siwewe. okay. Ashaya takamuviga, tapedza kumuviga takabva tagova zvinhu, takaunganidza zvinhu ndobva tawirirana semhuri kuti pano hatina chinhu chotinoparadza kusara kwehembe chete. Tarisa kuna mama. Kusara kwehembe chete. Saka taparadza hembe, zvimwe zvese takabva tazvisiya ipapo titi ndezvemhuri iri pano. Isusu hatina chotobata, tinongoparadza hembe chete ndozvatokota. Saka vanhu takazopandaka ndobva tadzokera kumabasa kuti tinenge tichisevenza. Hapana kuita mazuva pane mukomana anonzi Itai akanga sara atopinda hapana kuita kana 3 days tabva kubva panhama anga ava kupinda mumba mubedroom memukoma achiita sei kuita mukadzi wangu mudzimai kuita maiguru wako mudzimai wake ndowapi maiguru wako iwa. Saka inini ndobva ndasimuka kubva kwanandiri ndichibva ndauya ndobva ndasvika ndakauya nemukoma wangu mukuru pandiri tichizama kuti timbotaura nemudzimai wedu tiri tega, but tichitaura nemudzimai wedu akatipopotera zvokuti achitotaura kuti hamuna zvamunondiita. Tikatomboita chiramwa kungoti tatasedza umwe muvakidzani pataitaura nawe ndiye tatombobuda panze watanga kuita maiguru wako mukadzi anonzani Itai tichawana ndiye asina kuuya mwana wewavo handizivi ndo baba here vandifunga ndo baba vacho ndiwo baba wacho ndizvo here baba handina chandotoziva baba aiwa mwana wenyu here tai mwana wenyu here ndandafuna kumunoteta ndisi kuziva saka ndibva nauya taitaura mukadzi uyu wakazo taakudzokera ndadaiwa nozvemukadzi ona zvawakuita zvawamhanya izvi ndezvawatosvibisa musha wenyu isi hasati tatomboita kana nyaradzo chatatombo pana chatitaita akaratidza kunge anzwisisa ndibva tadzokera ndichingoti hapana kuita kana mwedzi zvikai mukadzi uya hapasisina pamba ndafonerwa nevanhu mukadzi uya waenda asi atuta zvinhu pamba aenda kumba kwati Itai indobva ndakwira bhazi kubva kwanandiri ndichibva ndasvika kukumba kuya ndakaita 3 days ndiri pamba paya ndasvika hapana munhu ndiri kufonera mudzimai uyu hapana munhu ndichibva vane munin'ina wavo vavanogara naye padhuze navo ava adzimai vanga ndichibva ndaenda kuya ndichisvika ndikanzi bamunini mauya ndikati ndikati ndiri kutotsvagawo mudzimai wangu kuno kwamuri ndikanzi imamuzoti mudzimai wenyu akaroorwa here hamusisina mukadzi akaroorwa akaroorwa ndanzi
alright, uyu mudzimai uyu patakagova zvinhu wakasiiwa mumavoko edu, saka kwaakaenda unogona kundokuvadzwa kana kuitwa chimwe chinhu. Mhosva inozoka futi kwatiri nokuti ari mukati memavoko edu. Ndobva ndatsvaga tezvara kunoku mudzimai hanzvadzi yenyu haisisiko yakaroorwa nemumwe murume, asi akatotuta zvinhu zvedu akaenda nazvo kumba kwemurume wake ikoko. Akatotuta chii? Zvataura zvikuziva zvakatuka. Pane mombe kani? Mombe nhatu nedhongi necheni madhoki matravel dongi 1 dongi 1 plus pane mwe nhau yandasiya pamashure takagova zvinhu, handiti tagova zvinhu. Pane hembe dzakavigwa nemudzimai uyu akapa murume wake, murume chikomba chake chikomba chake dzaasina kubudisa, dzikazoonekwa dzakupfekwa nechikomba. Saka inini ndobva ndaudza tezvara vakandipindura muno kuti kana zvirizvo zvaada izvo yava nhau yake, nokuti ndiye wafunga kutanga muupenyu unyuwani. Mukoma kwakasiya mhuri ngani napatience maiguru vane wana here, right? Maiguru ava vane vana 7. Mukoma wangu anga akaita mamwe madzimai, asi une vana vari kugara ipapo. Wese 7 nevava vakaita vana 7. Wamwe wacho wangani? Kune mwe 7 futi. 7 saparuka around 14 kana tonga wakaroorwa 7 madiki ndo vandinawo vamwe yese vakuru. Saka zvikana tezvara chirega ndiunganidze mhuri yangu ndione kuti zvinhu zvakaenda zvidzoke, nokuti yafunga kutanga muupenyu. Ndobva tambira takadaro tati garei ndakazonzwa ndakonerwa zvine vana zvenda mudzimai adzoka zvipamba kubva kuya kuchikomba kuya, ndichibva ndakwira bhazi, asi ndisati ndasimuka kubva kwanandiri ndakatanga kubata zvetezvara. Ndikati ko tezvara ko yavaipi zveve maakundiita iyi, nga munoziva kuti hanzvadzi yenyu yakaroorwa, nhasi adzoka zvemumusha medu vachibva kwaakaroorwa, ko zviri kumbofamba sei? Ndandichikukumbirai kuti mukwire bhazi mubve kubasa kwenyu, iniwo ndibve kwandiri kubva, tisangane pamba paya titaure nhau iyi. Tezvara kandipindura muromo wokuti ini handiuiko, handiguriko, nokuti nhau yake konimona kunge inondinyadzisa. Saka inini handiuiko ikoko. Nhau iyi mungatoitaura nemasabhuku, kana maikonewa kumasabhuku ngainde kwamambo, inini hamundioni. Ndakabva ndasimuka ndobva ndaenda tezvara waramba, ndobva ndasvika ndakwasabhuku tikataura nhau iyi kusvika nhau iyi yazouya kuno. Chichiva kuti chekutanga zvarupa kunaye kuti 1 akasvibisa mushandi, kusvibisa so that iziye machaji acho aro kusvibisa musha. Number 2 kuti adzorere zvipfuyo zvaakaendesa kuchikomba ndii. anonzi tina chikarigo ndiani
Yandazi yawawa ndo rutezara wanofonera. Ndiwo wakadaidza tauya kudare. Mangati zvifuyo zvidzoke. Number 3 rudichi mudzimai abve pamusha here kana kuti jekese kana kuti asaunze chikomba pamusha here kana kuti isusu tisingachavereki nokuti munhu vanga akatoenda kasiya musha wedu akaenda kumurume saka tada kutoti munhu akaenda kumurume. Mambotaura zvekuti mbasha dzakapuwa mbatya dzeboyfriend dzidzoke. Mbatya dzakapuwa dzakapuwa boyfriend dzidzoke. So pakusvibisa musha apo ndo patinoona zvinozobuda kuti zvakamira sei. Ndo machaji ari kutsanangurwa nemurume wako kuti no wasvibisa musha wedu, dai wachisuduruka hako, hatinai zvatingade kwauri. Number 1. Number 2, zvifuyo zvawakatora dzinove mombe 3 nedhongi rimwe chete nezvinhu zvawakatora matrawo majoki nechizvo zvawakatora dai wadzora hako pamusha pedu. Then chekupedzisira mbatya dzamukoma wake dzidzoke, dzawakapa chikombo dzidzoke. Saka unoti chii nazvo? Inini ndofunga ndakaronana nemurume wangu 2005. Pane vana 4 tichigara navo. Nekuoma peupenyu takatoga kuzeva ndini nemurume wangu takatoga kuzeva Japan situation. Patakwanisa kuwana munda iwo 2005. Ndokandatoa upenyu arima kwakutora vana vakomana kwakugara navo pamunda paipai. Watakagara zveshuwa vakasunga kaenda kuSouth Africa. Ndomwe mwachakaenda 2014. Umwe wacho uyu akazodzoka baba wacho achibaita mazuva 3 achibva washa. Zvadaro baba wacho ndo akanga atsvaga mukomana matare watanga tinaye anonzi taigara naye pamba ipapo. Vese vanga vasikana bamuna ndingaitwa achireta pamba ipapo. Inini nemurume wangu takaita vana 7 ndiripo pamba ipapo. Munda iwo unoda neni nemurume wangu. Saka inini nekushungurudzwa vana vataigara tichishungurudza zvekuti yaitobata demo achida kunditema. Umwe wacho mukuru akatosvika pakundirova. Ndopandakati aiwa magariro andinoita panapa haana kunaka. Regai ndimbosuduruka. Handina zvinhu zvandakatangura changamire wangu. Ndakatakura hembe dzangu chete. Mombe dzavari kutaura pakasara mombe 2. Mushure mekunge zvatafa baba wacho taive nemombe dzedu kunge 3 dziri mudanga. Inini nenyekubatikana nekufirwa pandandaita handina kunzwa zvavakaronga. Vakatora mombe dzangu vakapa mwana wamukomana firstborn. Vachitaura kuti baba wako akataura kuti mombe ndedzako. Taipa baba wako mari vachidya taitumira baba mari vachidya mari yemombe dzekuti mwana atenge mombe dzake. Inini handina zvitora hangu kuzvisa mumusoro nguva iyoyo. Ndakangoti aiwa zvinhu zvatoitika ngazviitika. Asi vakatotora mombe dzangu vachibva vapa mwana pandangonyarara. Vachiti baba taivapa mari dzedu vachidii. Mombe dzavari kutaura changamire wangu pakasara mombe 1 nedhongi 1. Ndakazvitengesa ndisina chekupa vana. Ndisina havandibatsiri kana sauti kana sipa havana chavanondipa ba. Hawana kana chavanondita. Fodya iyoyo waumukuzodana nemukomana ikwai kuri kunyengerera kuitirwa basa. Lebe kutemerwa huni havana chavanondibatsira nacho. Kana 1 chavanondipa havana. Saka ini ndakatoti handanyanyishungurudzwa nevana. Ndini ndakatanga kunomhan'ara kwasabhuku mukamba. Vanzoti ndanomhan'ara inini. Wobva vamhanya ino ndakazomhanya kunomhan'ara kwakuzoendesa nyaya kudai. Zvadaro vamhan'ara nyaya yabva kudai. Friday yacho kandiendesa kumapurisa. Vakanotongwa nemapurisa. Vakadzoti vanai ivavo siyanai navo. Munda inotoda namai ivavo. Vasiye vari pamba papi vari ipapa newana wavo. Enge ndandisina mbotakura zvinhu zvangu. Ndakatobva ndichitoti regai nditize ndimboponera vanondiuraya vana vari kubata matemo vari kuita sei nekuti mwacho akatondirova. Mutu wana wande wapi? Vakomana ava. Wana umwe. Vana yemurume wangu andakagara nawo 18 years. Ndakatanga kugara nawo asati ambotanga kuenda kana kuchikoro. Vana ivava.
ndimakawarera ndini ndakavarera vari 4 saka makatsvaga chikomba aiyo chikomba handina kutsvaga munhu aive pakasiwa nababa wacho pamba kutoti ndakatsvaga kudhara aishanda aishanda pamba pedu ndomadana hongu ndakadanana naye nekuomerwa neupenyu nekuti havana kana chavanondibatsira nacho kubva kurara naye aiyo taingogara abvira taingogara pamba tese ipapa kubva baba wacho akapeni taigara pamba ipapa ndokumupa mbatya aiwa handina mbomba mbatya dzemurume wangu but vari kuti katakaona ngavataure kana vane hembe kana hwane vakambotengera baba wauka votaura kuti hembe yatakatengera baba iyi kana kuti hembe yandakamupa murume wacho votaura kuti handina hembe yandakamupa munhu akazochitengerawo hembe dzake ndokunga ndo zvakavarwadzira kana kuita sei asi hembe handambotosara kana nehembe kana hwane zvinhu zvese ndakambotisa ndikaaadzisi havaivatengera kana hembe havaiziva hembe dzababa wacho inhema dzavanotauridza ndini ndakavareva masani vachitondibatira matema kuda kutonditema inini inini ndinoti zvataurwa zvinhu ichokwadi zvimhanyeni ndivaniwa ndini Harrison mwana sasda weava ndisasda weava vari mwana kwandiri inini chandinorada kuvhuna hakuna here mombe dziriko dzotikera ndinozvana dziriko kana uchiti kune kwakaenda kwakasara munhu pamusoro echengamira mombe dzadzisi dzevavo dzemhuri mombe zvadzakaita pane makore mairi dzakauya dzega dziri 2 mombe idzodzo ndova ndaenda kumapurisa komhangara ndine zita ririko vananzi chengetai mombe idzodzo vabvunze kuti handidzoeredza vari kutaura dzisiri dzababawo mombe idzodzo asi dzakanga dziri mzitakanguvesa vakanga vari kusakapo tsamba irudzori neni saka indakati pane ndiri ndo pane ndichengeta mombe dzavo nekuti tsamba yemapurisa ndini ndinayo vabvunze kuti vaiveko here padzakauya mombe idzodzo vakomani havana chavanoziva nemombe idzodzo handisi kuramba kuti mombe dzakaya dzega handiti asi isusu zvinhu zvakasiyiwa mumaoko mekwazviwehwite saka izvezvi titone nawo inenge muvillage yekuti mombe dziya dzakauya dzatinoziva dziri apa dziri kupi dziri kuona ndibobvunza wangu manje ipapa handiti makamaimboenda kuboyfriend kuya uko ndandisinaenda kuboyfriend pamakamboenda muchwa matsoka mombe dziri kupi mombe dziri idzo dzamukuzoedzondinda ekuchengeta 32 ne1 1 ndakaitengesa ndisina chekudya nevana nedhongi racho wabvunzei vandakazvitengesa ko mombe dzakauya dziripo 32 ndinadzo neti ndakati pane ndiri ndokadzine neti ndini ndakapiwa tsamba nemapurisa ekutengesa mombe hadzisi dzababawo dzavari kutaura kwamakamboenda ndokwamakaenda nemombe 2 ndokwamakadzisiya kwabva madzoka pamushanga ndandisinaenda zvachose changamire wangu ndaitongoendawo zvengu vabvunzei pasvondo ndichidzoka ndichichengeta vanhu vangu pamba vesa ndichingowachengeta nevakadzwawo pamba maiteererai ndiri kukubvunza unopindura chete makadzoka pamba penyu handiti kwabva masiya mombe dzamaichengeta samuel makadzisiyirani mudondo makadzisiya pani wacho makasiya nani amakasiyira ani kune umwe murume anonzi Subhiri ndiva ndakachengetesa ngei makachengetesa mombe kusai imi muchidzoka kudzoka kwandakaita ndakadzoka ndichiti regai ndinoona kuti hondo dziye dzasei ndiwane kudzoka nditange kurima kumba kwangu ndopandakatosvika mutoukana dare asi wabvunze pasvondo pega pega ndaisadzoka kumba kwangu herini ndichitouya kuchengeta muri kutaura zvese zvamuna kubvunzwa ndikukubvunza inyaya kwayo zvai kuenda kwenyu makasiya ng'ombe ikoyo ndiwo madzoka pano muchadzokera rini zvamauya pana pamabva kupi ndinobva kumba kwangu ipapo pamakatiza pamunda wangu andakashanda nemurume wangu ndopandiri kubva ndopandiri kubva kupamba penyu ko munhu uchanotora rini chanotora kane chandinoda kubvunza pamunobva muchienda kwamunoenda inini mati vana wenyu ndo vadiki pane vana wangu 7 onyu 7 vadiki mudikudika nemakore mana
ane 2 years muomba shani makore mangani pane mukuru ane 18 koya matwins ane 12 years ane 12 years koya matwins ane 10 okay that's right saka inini pese pamunenda pa vana munowasiya vana ndakamboenda navo nekufamba kuzotwaye kuchikoro kwakavaitira kuri vana vakataiwa mama kwatiri kugara nesu tichiya kuchikoro ndikati ini ana magara anoita nendoura yavana vako mwenyu pana chandinoda upenyu hwani wenyu alright saka muchienda ikoko kunogara ikoko mutoti magana newana isu ari 7 ndakamboenda navo mbavazodzoka vaikona kufamba mbandasara nevadiki wadzoka wega nekuti kuchikoro kubva masara ne3 we10 newe2 newe 2 years newe 7 neke 5 kanikani 5 pane 5 futi pakati zvamakadzoka wanga wakugara nani pamakamburi kwamamuri zvakaitika changamire wangu pandakatengesa fodya yangu inini ndobva ndatenga grosari rangu chikafu chese chakawanda mwana wangu yakabva atizirwa nemukadzi anauziva kuti akutora advantage yekuti asara achirarama nechikafu changu ndikamudza ndati ndirega mbonoshandira vana ndichitsvaga kwekurimira fodya kune humu ndodzoka ndiye akasara achigara nevana nemukadzi wake asi pasvondo pega pega ndaitopota ndichidzoka ndichiona chavasina chese ndichivapa asi anoziva kuti vakunyangura kuti vaone kudya mari dzangu dzandaenda kashanda ndiyo chikafu chamaiwapa kumaisenza ndiani ndini ndakashanda fodya iyo ndandashanda fodya iyo ndega kana munda mangu havaipinda kana kusakura havaita asi ipapo ndakangotorawo mwoyo yekuti vana wandini ndakavasirwa ndobva ndangotaregai futi ndakatomboenda kumapurisa kumashure tichitanga kurima fodya ndobva ndanzaiva endangotora peaceword ndobva ndachiti vana wandini kuti ndakagara navo kwe18 years asi hanakuziva kuti ndiri kutozvikanganisira papi pandakadzoka kumapurisa mhana kuti nyaya dzadini dzapera saka pazvaingoitika ipapo ndairamba ndinoti zvinhu zvichadini zvichadarika asi hanakutoziva kuti kukura kwezvinhu wana maida kuti vana wanyarare here muchipinda nechikomba mubedroom yababa wavo kana kuti muchirara nechikomba sekutaura kwamaita imimi muchirara nechikomba pamusha pavo saka maida kuti wanyarare here ipapo hangu ndinobvuma ndakakanganisa asi kuti inini kubva pandakaita pamba ndakabva ndinoda kutemwa nevana ando zvatiri kubvunza kakuti maida kuti wanyarare here chikomba maita chikomba mufudzi wenyu angari mufudzi wenyu wemombe pamba ipapo baba wanyu murume wenyu afa hapana kana mwedzi kana miiri 3 days murume akufa akupinda mubedroom menyu mairara baba wavo zvese izvozvo vana vari kuzviona maida kuti paite rugare here pamusoro ichangani zvekuti 3 days vamunyika ini mai vangu ndochete vakasara panhamo murume wangu vese vakaenda musi wafutsira mukoma wavo mai vangu vakagara mwedzi wana varipo vana vaivepo mai vangu vaivepo wakaenda here vana nganditowaona chikomba chaakupinda mubedroom maida here kuti wanyarare mufudzi baba wavo wafa hapana mazuva paakupinda chikomba kana muri mimimi anganzi auraya baba wavo ndiani aiwa nguva yekurwara atiti uyu mukomana anga ane nguva futi aripo baba wafa nguva vanga varipo baba wafa iye mazuva 3 akupinda mubedroom pemupesa apa pamumaihwanda wasingazvioni kuti muri kudanana baba wari wawane wapenyu chingagozorambika here kuti relationship yenyu relationship yenyu imimi hamungati muri kuchema 3 days nekuti muri kuchema ka 3 days kana mwedzi chaiwo muri pakuchema maatoona mafudzamombe akutorara akutorwa simbi patience murume wako uyu jafa finosu akarwara kwenguva yakadii munhu aingoita on off vakanga vaapendixambowapareka saka aingoti zvikatanga zvingotanga maigara mese pese pawangwara ndaigara nayo uyu itai uyu akatanga kutokushandirai achiri mupenyu vasati vatomborwara vatomborwara
achingofa achibva wadi wakurara naitai makataka kurara naye mushure murume wenyu afa kwenguva yakadii? Ndofunga takutotanga chikora 4 muna January labor yakundikurira kwenguva yakadii? Taurai baba kuma 5-6 months. Even 5-6 months akupinda mubedroom nekuti vari kutaura kuti wati iwe wakatanga kuonekwa achipinda mubedroom after how many days? 3 days. After 3 days. Asi nai patient wana ngaitidzi kumwana makatanga kuona itaya kupinda mubedroom after how many days? 3-4 days. Anga akupinda mumba mukaona akupfeka mbatya dzani? Vakatosvika vamuduza ati ava ndo vavababa venyu vasana 2 months ava ndo vakatopatanga kunyasitsana chaivo chaivo. Asi nai patient ndivongobvunzawo iwe uri kuti itai uyu agara achikushandirai kubva baba washe wapenyu achingokushandirai muchiitsana zvamaiita foni yenyaya ipo baba yatokutiriraiwo vayaitorimwe mari futi iwe uri kuti iwewe makazo danana naitai anga achingoripo achingoita zvaaita iwe bvona kuti labor yako ndikurira kubva wadanana naitai zvakachinjei zvaanga ari kubva kare achikushandirai nezvekuti ngekuti waakurara naye labor yabva yareruka yakareruka pakuti iye ari mushando agara aripo mushando wavo zvakazoitika ndezvekuti tarima takazokwanisa kutenga zvinhu tiri pamwe chete. Aiwa kabati mushando wako kauyu anogozoona mari kupi mushando wako iwe? Ndakamupa fertilizer yekurima chakangu. Ngaisandinaye pekutanga agreement anga akatenderana nemurume aifanira kutangira mari pamwedzi. Saka akurwara achibva ati aiwa pamwe ndinozotadza kukupa chi mari yako. Saka ndichakupa ndima yekuti uite sei urimi ndopane fertilizer. Saka zvadaro ava vakabva kuSouth asina chavaiva nacho. Ndipo akatanga kuya kuti tipei fertilizer yatakashanda napabedu yakashandwa napabedu ndikati fertilizer kupeni ndakashanda ndega muri kuSouth kwei. Ndipo pakatangira hondo dzese pane fertilizer kuti mazopaite fertilizer isusu muchitinyima sei. Zviro handiti iwe uri kutaura kuti panofa munhu vanhu vanotaura kuti pane ane chikwereti here, pane ane chakati here, wakataura here kuti aiwa tine chikwereti chaitai mushandi wedu asina mari yekudii yekutambira kwemwedzi yakati anga asikatambiri. Kwete changu varume vakabvango paramiswa vari bangoma hanazokwanisa kana kutaura. Aiwa pato zviro zvakagoyiwa ka vakagowa musi wekugwa kanopandukawo pamutaurwa nyaya yezvikwereti pamusoro iwo zvakaitika kungotiwo semunhu wopamwe ndeni akabatikana ndaiti ana pamwe vanozviziva kuti munhu yaripo vachataurawo nyaya dzipi idzodzo asi havanokwanisa right. Waenda wakazoenda here kwavari kuti aiwa makakasika kuenda asi pamba pane problem yakati tinaitai uyu mushandi uyu tomuita sei? waudza hangu handina changamire nekona kutiwo kana mbobhera vacheuka mhuri yavo. Saka wanozobvuma sei kuti aiwa itai uyu iwewe wazenge ana baba wangazobvume sei kuti zvakozoitika mushure mechikwereti chaka chakunetsa? Aiwa wakaenda here kundowataura kuti tine problem yewana 7? Saka waigozoziva sei kuti pane problem kana usina kuwataurira? Dai wanga wakaramwaka wangadai uri kuuya kudare here kuti mukadzi wedu dai vari vanhu vakaramwa? Uri kuti chii kana uri kuti uri mukati kama mukadzi uyu ngatoswera akapara mhosva kutora chikomba kuya nacho. Saka zvaakauya kunyangwe anga ari mushandi akachiwa mushandi ingawani vanhu vana bamunini wari. Saka zvakadaro zvekuti wobvunza wanga usikati acheuki iwewe sezvawataurirwa nababa namambo. Mambo wakuyeuchidza kutoti waifanira kunge wakaenda kwavari kutoti wana havana chomutya. Saka wakaita udyire kutoti haani nechikomba imhosva yawakapara musha wakapisira. Saka zvotoreva kutoti aidha wakatopisira murume achipo
asati atomboputika. Saka zvakawanda zvawakatoita zvinonga zvinoita uri nemhosva mukati memusha. Ukati hausi mumusha mavo, utori mumusha mavo ngekuti murume newe muri nyama imwe chete. Saka zvimanga muri imwe chete newana ndo wanotosarapo, iwe ungatosumuke, wana ndo wanosara wako newe wakaona waripo ndo waridzi wedu. Ndochokwadi ngekuti murume wako ane majaha wakutaura kuti akatoroora. Baba wavo wachiuimza iwewe vanoti ndiye mukadzi wangu. Iwewe wouya nemurume wako uye anotaura kuti chii kumukadzi wake. Anotaura ngeti zvakaipa. Asi akatsvaga munda iwo ndini nababa wavo kumasvingo kwandakatosiyana vakakumusha. Amai patakutaura hazvina basa kuti munda ndewako nemurume wako. Zveshuwa munda ndewako nemurume wako. As long as uri kuita tsika dzakanaka uri pamunda wako nemurume wako nemhuri yenyu. Kana murume wako afa hauchati munda wangu woita zvaunoda pamunda ipapo pane vana. Kwete anata zvandina asi situation yakandirwadza. Situation ipiko nekuti uyu mufudzi uyu anga aripo achishanda. Saka rimwe simba raida nderipi iro remufudzi uyu anga aripo ari musenzi wenyu. Kudanana naye zvazoda kuti zviite chii. Botora nyaya labor nemanpower utodanana wakautopedza futi wemanpower. Ipapa vamutaura imi wakatodanana baba vakati wafa nemukadzi anga akuita chihure murume ako nekuti murume ari kurwara. Ndo zviri kurwadza kurwadza vana manje kana kurohwa dai wakatofa. Even vari kusaunzi shoko rinenge richienda kuti mai waakurara namafudzamombe. Shoko riri kuenda mai waakurara nechi? Muchangamira handizvirambi zvamutaura. Imhosva unoziva kuti imhosva ndati unoziva here kuti imhosva. Kupisira kwawakaita murume wako asati afa urara nemafudzamombe ake waakurara naye mugumbezi rake. Kuchangamira ndakakanganisa asi kwete zvekuti anongiti ndakarara nei 3 days. Wakatorara naye before murume wako asati afa. Avuma kuti ndine mhosva. Ane mhosva mukadzi uyu yakashanda sei? Ndakaita nekusaziva. Ndakaita nekusaziva. Right, hanzi iyo yekusvibisa musha aibvuma. Zvifuyo hanzi kune mombe 2 dziripo. Normally zvifuyo hazvichengetwi newanhu. Ameno mapurisa akaita izvozvo kuti akapayo zvifuyo zvinotorwa zvichienda madzishe dzinoendeswa mumadzishe individual. Ameno mapurisa akataura izvozvo kuti zviendeswe zvinoendeswa nemadzishe masabhuku. Wakanga waona vakati pamwe dzamuzokurumidza kudziwana poti muchienda nadzo kana kudhibhi kana kupi kwese kwamune muchienda nadzo kuitira kuti munhu anokurumidza kana dziri dzemudhuri dzisati tadziendesa kure munhu anokurumidza kuona mombe dza. Ane nguva yakadini minadzo? Ndane gore Kachangamire ndiri kuona kuti pamutauro wavari kutaura mukati medare zviri nani kuti sekubvunzwa kwaitwa nemutongi ndiri kuona sokunge ivo mai avo vagona kuprodusa tsamba yavari kutaura inovabvumira kuti vange vachichengeta mombe idzodzo. Tsamba yavari kuti izvo inozikanwa nemapurisa kana yakapuhwa nemapurisa, asi zvakuda kuchionekwa kuti zviri kubvunzwa namambo idere ravari kutaura, nekuti ipapapo panonetsa kuti tipaverify pasati paonekwa tsamba idzodzo dziri pamutemo. Ndotora kuti zvifuyo hanzi pane 2, 1 iyo yakatengeswa nekuti vari kutaura kuti dzakatimwa dziri 3.
nedhongi dhongi rechitatu dhongi ndakatozvitengesa kusaka kumbopinda season yekurima zvese nemombe dzandakatozvitengesa sana kumbopinda season yekurima mombe idzi ndingati musi watanzwa vazvinhu handiti hama dzavavo dzaivapo handiti nehama dzedu dzose takaonesana kubva kudanga pakataurwa kuti pane mombe mbiri dzakauya dziri panapa asi dziri kuzikanwa muvhileji nekuti pamwe muridzi wadzo unogona kuuya achizodzitsvaka dziri kutozikanwa dziri pamusha pachiwewe right pozoita mombe 1 yakasara iri pamba ipapo nedhongi randiri kutaura kuti zvose zvakabudiriranwa pachena hama dzavo dziripo isusu hama dzavo nesu tiripo saka zvokuti vakatengesa kana kuita se hatozvi ndo vari kutotikudza panozvitengesa rufu rwapera here kamutu rufu rwanga rwapera tiri imwe yacho ndakaitengesa mwe muna October. Makaitengesa kupi? Kunonzi kwa Rice. Zvekuti tikaenda inondoonekwa kuti inondoonekwa akandipa tango yechibage. Natora dhongi ndamutengesa pamavhiri vari pamasagi 5 yechibage. Amai. Saka iyo zvifuyo tapedza nimbatya tapedza. Right, imimi moda kuti maiguru wenyu waite sei? Isusu mudzimai akaenda kumurume akaisa ichiti ngaadzokere kumurume wake nokuti pamusha pedu apo pandopabvawa kana mukasvika izvozvi zvake zviri kuitwa pamusha papo hazvisina chimiro chakanaka nemudzimai icho chikomba kaicho chikomba chodi tochipinda pachikomba chachikomba wabvuma kuti ndakadana nechikomba chikomba choripiswa ameno pamwe changabe ngatinzoiwo wazimai pamwe chikomba wachiri kuchida pamwe waroda kuenda kuchikomba kana kuti waroda kudare risundise chikomba pamwe iyo wangona kuti pamwe wacho murume wavo kana kuti chikomba ndo amatotsanangurire dana but ipo papa kuti kuda kana kusada vatovhuma dzara kuti takadanana vanotaura kuti kuenda mberi zvato kune muridzi wemukadzi kusungisa chikomba mubvudzo wake uri valid pamusoro inini hangu ini ndakasiyana nacho chaichiri chikomba changu haasi murume wangu chechipiri ini ndekuti ndende nevanandi matine chipiri chii pavakatanga kuenda vanosiya vana vari kana ivo vachida kuti vanoda kuenda nevana kana vada kusiira vana sekusiya kwakamboita timboripo ini ndinongova ndinakava vachiti musana mauti kutanga vaenda futi ndiwo usanyowanina vari kuchikomba ikokotosiya vana baba nemukadzi vachigara ikoko ndini ndaivatengeta nechikafu chese pamwiri ndini ndakatenga chikafu chese nhau yakaita kuti mai havadzoke handi kumona ndakaudza tezvara kuti hadza dzenyu yaroongwa ndobva tezvara tichirega ndiunganidze mhuri yangu kana ndaiunganidza tochiona kuti zvinhu zvitondozvitora zvidzoke kumba kwenyu uye asara ari kupi kumba kwake kwaasarudza saka vazvinzwa manje ndobva vatizva tezvara vaya ndobva adzoka uye zviya kuti saka itini nenhau yekutoti zvavo zvatozikanwa cherege ndimanye kumba kwekundogara manje vatakatoroorwa ndaidatakura chicha munoti chinhu changu kana propati anga mabhedhi angu zvese zvaivepo aiwa mira iyo Efferson vanoinaida ndiponda teerera patience teerera Efferson iwewe uchitarisa Efferson zviri nyore here kuti mai ava wasire mukadzi weuyo neudiki wavaina mwana ane 2 years 1 mumwe ane 5 years 1 mumwe ane 7 years 1 vamwe 2 ane 10 years vamwe 2 ane 12 years kuti wasire uyu wasiye musha wasadzoke pamusha
uenda kuchikomba uchisiya twana twakadai utu zviri nyore here kana muti hamuchadi kuti wadzoke? inini nhau yangu iri pakuti deno pandakambouya ndichizama kuti ndivavonesane nemudzimai wangu kuti ndisa ndaisa nhau iyi kune vana baba vakuru kwandiri. Ndakazama kuuya naye kumurumbiridza, ona kamudzimai wakasirisa chide wambomira noti nguva inokwana yekutoti ugosunungurwa. Tichizama kuonesana akazama kunge anzwisisa, but ndichingobva akabva atotanga futi kuita izvo. Saka ndikutongoona futi kuti munhu haatomiri. Vakauya ndikaudza kuti bhadharani komana mari yavakuda, vakaishaya. Ndikati ndisire mari yebheki nditemese huyu, vakaishaya kana kuti vakandisira pazvinhu izvo. Ndakaudza kuti mubhadhara mari yake aiti, vakakona kumubhadhara. Vakashaya nokimbawo kuti mhuri vakashaya nokudayo kuti mhuri macho mhuri macho mukavashaya vakadzawo kutotadza kuchengeta usogona kuchengeta. Ini ndiri ndaivachengeta vesa ndiri kuona kuti nyaya iripo zvendi yekukanganiswa kwamaya, asi nyaya yavari kutaura ndeyechokwadi isina kupikiswa neava. Kana vangataura imwe mitauro yekuti vanga vasingachengetwi nekukura kwavo, sekutaura kuri kuita uyo mwana wavo ari mumashure, ari kutaura kuti zvedi yeye ndiye akarohwa. Asi pava pashaya pauwiri hwavo, pashaya kana mumwe chete akunyatsotaura kuti hongu takachengetwa, havachadi kuburitsa chokwadi, asi mai avaye vachengeta. Ndimuri kuona, asi kukanganisa zvedu vakakanganisa. Ivo ngavachibuda pachena pane zvekutaurwa namai, nekuti vakatambudzikirawo vana ivavo kusvika vakure nhasi vange vachirohwa. Ndo mumwe mutauro wandingangotaura. Changamire muonera ndikuita ini ndikuona sekunge mhosva ingagone kubata mai avo ndeyekuti wakapinza chikomba musha. Chikomba ndochofanira kunge chichibatwa chekuti mai ava wabve pamba nemhuri Changamire ndikuona sekunge zvinogona kuzooma, asi chikomba ipinda chipenalize semaitira chakaita kupinda musha mese muwana. Changamire ndinowirirana nezvitaura naRobert. Ndinogona kupamhidzira futi kuona kwangu Changamire, tinokupai zvese ndivi muchaongorora zveshuwa mai ava bamba apa vafanira kubva. Ndikuona kumba kwenyu kuminda mirefu zvanga zvakanaka baba vachiri vapenyu vachigara nemhuri dzavo. Ava vatsvaga pekugara nemurume wavo waita vana vavo 7. Murume anowa wamwe vana vakewo 7, avatora wese wagara pamwe chete nehama dzese vari pamwe chete. Ndisvike kwakupedzisira ndingaamesidono kuona kwangu ino natoti munda uyu utoriwa mai zvese nemondo izvo zvese ngezvamai zvingatoite bedzi wamwe vana wababa wakawo anenge akura ngaandogare pake kuti parege kunzwi zvinhu zvababa wedu zvinhu zvamukoma wangu paite penyu kuti musare makasunga muchengete vana venyu wadika. Kufunga kwangu asati hatisi kuti ndizvo kutaura Changamire pamusoro Changamire kuyeuka muno muchitidzidzisa mimi Changamire muchiti murume kana mukadzi akafira, next of kin mukadzi anosara achichengeta mhuri. Asi kana airi shirikadzi chiri diki inokodzera kunororwa, inogona kusiya vana ivavo nezvese zviri pamusha papi ipapo. Iyoyo simuka yoenda kunororwa, zvinhu zvese inosiya pamusha. Hazvigoni kuti atore chikomba achiunza mumusha mupi maanenge akarorwa imhosva. Saka mai ava kana vachiunza chikomba mumusha mune varume nemhuri imhosva. Asi kana paine mhuri dziripo dzakatoberekwa nababa vane vana nedzimwe dzanga dziripo, mai kana vasisiripo waenda kumurume, vana vando varidzi vemusha nezvinhu zvese zvakasiyana. Saka mai vataura kuti ndikupindira hangu imi mukutaura. Saka mai vati zvedi ndakakanganisa kupinza chikomba pamba, asi ndadzoka pamba pangu.
wakanganisa vane kodzero kana vanobvuma wakanganisa kwavo vane kodzero kugara kana kukanganisa hapana munhu asingakanganisa 7 pakuti gogo kuenda mutanga kuti wari kunyengwa kutanga umwe wanodzoka chikomba chodzoka fukipa avo wete wabanza vatu wana avo uine uyu nekuti tiri kuti wawadzoka wachengeti wana zvinhu rai chikomba chichambira here kuyepa achibvumidzwa uya pamba ipapa mambo ndiri kuona kuti mutauro iwoyo mambo panga pasvikwa pane mutauri pane mutongi ataura zvakanaka zvakamusirwa nedare newamwe wedare pamusoro pemaitirwo azvingaitwa maererano nekubvuma kwaita mudzimai abvuma sekutaura kuita mutongi hacharambi chidzokera futi kuyakuya nekuti ukotabva pataurika mambo ndiri kuti dai dare rachienda mberi kuti rione kufananize chanetsa pamushapa ndepa maya ndepa patience nawo yekuunza chikomba nyanyanya pamba uye murume wavo asati aputika ndo zviro zviri kurwadza mhuri iyo. Saka ndo mubvunzo watinoda kubvunza kuna patience kuti uchazoda kuunza here zvikomba zvako pamba apa nekuti uri kutaura kuti pamba ndepangu. Chikonzero zvakaita kuti unyanyode murume uchimuunza pamba pamushapa zviro zvinorwadza kumhuri. Unozviziva here izvo? Wana wako vari kutaura kuti une wana wako wachiona iwe uchipinda mubedroom rababa wako nechikomba. Unozviona kuti zvinorwadza here? Zvinorwadza asi kuti pasina. Ndisina chekwachengetesa. Wogoti iye uyu chikomba chacho anga ari mushandi wako. Aitoenda kana maricho achitonouya nechibage chekupamero vacho. Ari mushandi wako iwewe. Saka chaizokonesa kuti chazochinjimuka ndechipi? Mushandi wako agara achishanda, achigara achikushandira. Saka lebha yako yanga iripo. Chawazoda lebha yekusviro. Extra lebha yawanga wachida ndeipi? Nekuti uyu mushandi uyu anga agara ari mushandi wako. Chazochinjirora chii? And plus utaura futi kuti wewe ndakazviita ngekuti chekuita pasina zvinhu zvazvakamero chikafu iye zvinezvo uri kutaura pamberi pedare kuti hauchaziiti izvozvo futi chii chako saka usazviita wane zvekuita. Right. Ngatiendei kuchikomba. Mazvinzwa chikomba Itai. Itai ndo chikomba ndabvuma kuti chikomba ndakadara na Itai aizviziva akarara naye pamumba imomo. Saka wane kodzero yekuti waripirwe kukanganisirwa kwawakaitwa nekuti uchiri mukadzi wavo wachikumonita kunze kwekuti waakuti ndakubva pamusha. Anopupura izvozvo ndiani? Unogozviziva sei? Vapupure muno mudani vaburitse hombo wekuti ndirora kwakaita ngavapupure vapambe handizvo zvandaiuza. Wakanga uri mukadzi here pakai? Tatu wanga uri mukadzi here? Saka kana wanga uri mukadzi kawe munhu, it means kuti murume wako anga achizikanwa handi kana zviri zvepfuma kuti haana kupedza pfuma wabereki wako kawanouya wachibvumidza chii? Kuna wachimangarwa kunoda pfuma kuna chiwewe chi handizve haungati handiri mukadzi handisi mukadzi. Kana unga usiri mukadzi saka chibva apa wakapamushapa wako uri hureka nekuti behaviour yako ndeyechihureka. Saka nipa wakaunza uyu nekuti wakanga usina kubvisirwa pfuma. Saka unozvitaura sei? Ndatinakamubvunza nekutambura kwandaita zvekuti mukanditi. But uri kutaura kuti handina kuroorwa handisi mukadzi. Handizvo zvauri kutaura?
saka najisiya ndinoti wanenge achitara murume kuti mukadzi wangu kana uchikwanisa kundiroora ndiroora kwete tangotara kuti mukadzi wangu saka uibhoira wakaenda naye kushandiwa akabvisa pfuma here kwate pamusoro akabvisa pfuma hazi murume anobvisira mupfuma kuti murume achiri chikomba chavo chikomba ka chiwewe chii chako murume zvinhu zvawakutaura zvepfuma ndiwe kutezvara uda kuzvirodza here maya wakaitaaachakamere ndofunga darera panyaya yaitai ndichipuwa adresi yekuda kunosunga itai iri joina nababa wacho itai handakumuona ndakaona baba wacho so handizivi pakati powairi pemumang'ari nayo mai avo itai kuti anogara kupi. Right, itai ari kupi? Hapo igara asisiko. Kupi? Chikomba chungai. Achango chikomba. Ungakora pane itai ndo boyfriend yacho. Alright. Vanoziva kwaari. Right, baba itai kuti indaka pamusoro ichangamisi. Ini itai ndakapedzisira kuonana naye 2020. Haasatambudzika pamba pangu nanhasi. Kana ndizozive kuti dzimwana chawehwite ikoko kwachena handitokuzivi, handitozivo pakuti akazinga azobva kwaPita. Chandaiziva aigara pastendi yekwagwanyamanya kuna Mupfuuri kwaPita. Kuna Nasubhiri kuri kutaurwa. Ndokwandaiziva kwaaigara pamusha wacho. Akazobva kwakuya pana chiwehwete inini ndakabva kwandakabva nezuva ndichiinda kumba kwemukoma wavo ndakatosvika vari kutaura kuti havazivi kuti ari kupi handinoona akatonzi akatoonekwa akatakura jenereta mumusoro achibva naripamba pemukoma asi vari kutaura kuti havazivi kuti ari kupi ivava handi munozona vanotoziva izvi zvibariva unogara pamba vakatosiya vana vakandorarako vakaswira vakararako ndandiri kumarondera mfonera imamarondera nezuro vakafona kuti ichangamira nezuro vakafona ndandanosamona hanzvadzi yangu samoni rakabatanidzwa nehanzvadzi yangu hanzvadzi yangu anoshanda pairiga akati ikono mangwana ndine vanhu vekubasa ndine maclients akawanda handikwanise kuenda nemitete ndokwane ndiri kumarondera muzvakuiti ndandaenda nomupasamoni ndandakabatanidzwa naye. Right. Mutemo wakachinja wakataura kuti izvozvizvi mubereki anotora nyaya yemhosva yemwana wake. Saka judgment yatichapa tinoipa kuna tichafa Patrick tichawana. Judgment yatichapa kuna tichawana. Tichawana ndiye achaenda ondotsvaga mwana wake, tomupa nguva yekundotsvaga. Kana nguva iyoyo ikapfuura isina kubhadharwa, zvinhu izvozvo zvinototorwa kwatichawana, nekuti ndiye mubereki wechi angamuziya kuti mwana wake ari kukonzera nyonga mushami mumhuri yevanhu. Right. Anofanira kubvisa chii chikomba isati aradzokere nyaya yapinda kudhara. Mombe nhatu wamwe munoti chii? Ndeyekudara. Inoti chambira panobvisa mombe mbiri nemombe imwe chete yemamamba. Kamango pamombe dzimbiri chikonzero ngechekuti imwe pane ng'ombe yekusvibisa musha neng'ombe yekurara nekadzi wemunhu. Musha usati anoziva kurwara kwaaita, saka ndowaitsvetsvana uyo achitorwara, saka ndo ng'ombe kuti dziite mbiri. Hapana chakaipa kuti unorwurirwa nemukadzi chikomba chichipinda, murume anenge achitozviona nekuti haachagoni kutaura, haachagoni kudii zvese otokurumidza kuti atofe zvakoni pakadaro. Zvinhu zvinorwadza zvakaitwa namai avo.
madira wevarume akandikashamadza akashamadzika kuda muvarume zvakadaro. Right, imimi iwe Patrick dare rinotaura kuti itai anofanira kuti abvise mombe 3, 2 ndodzaachandoripira zvataurwa kuti yekusvibisa mumba nekurara nemukadzi wemunhu. Yechitatu kuna mambo yekusvibisa nekuti chiitiko icho makuna aya hatisati tambozviona kuti murume afa haasati aputika mukadzi akutopinza munhu chikomba chewawo akutopinda nemumba memunhu aishandira. Zvese izvozvo zvino zvinourayisa ropa. Saka tinokupa nguva, towapa nguva yakadii kuti waone kuti waona itai aripe zvinhu izvi. Kana itai asina kuripa zvinhu izvo zvinotorwa kuna baba wacho. Unopuhwa nguva yakadii? Mambo kungovarerutsira kungatoite mwedzi, ngekutoti uyu akandoonekwa achitakura wanotoziva paari, kuti wasingaziwani mukadzi wacho uyu anoziva paari. Saka mwedzi zvinofanira kubatana. Pamusoro ichangamira kumbudzi dzekusauya kudari kumukomana inini panyaya iyoyi kuti ndiende kunobata itai kwaari ikoko. Ini ikoko nditoona kunge kwatokure nekuti inini kutoenda ikoko ine anondirwisa mabvira akaita pamba pangu. Ine akatobva ndosimudzira matengo kuti ndiwakauraya mukoma wake akaita accident. Choita kechipiri ndikekuti uyu murume mukuru anga ane pfuma dzake nemusha wake kubva 2010 ari kwapita kusvikira pari zvino. Idzi dzaangupara idzi haangapariri nekuti inini nekuti mudanga ndine madhongi mairi kana mubembiri. Ndaichikumbirisawo kuti seizvozvi sekutaura kwamuri kuita kuti mwedzi umwe chete muri kundipa, inini ndinochisumukawo here ndinokumbira ndosumuka ndonemangara kumapurisa ndiwo andinotsvaka kwete kuti ndiende kunotemwa. Ndikatemwa inini ndafire zvako ndochatsvaga nzira dzekuti udii wedza ukaenda kupi kumwedzi chaiko kumunuko kana ukaenda kumazi ukaenda kupi pasi pemvura zvako iwewe kuti ndiwo uchadii soro mwari mwana wako mwana wako iwewe mwana wako hanzi ane benzi nderake kudzana unodii ndio mutemo wakaiswa muno muZimbabwe kuti wabereki urai kuti vana wenyu wadii vaite zviro zvakanaka. Imi wabereki kana wakazvara benzi unofa uchingodii uchichema naro benzi rako iroro. Munhu akazvara chii anotofa achitodii ndo zvaakapuwa. Saka izvozvo ndo zvatakupai kuti taakukupai mwedzi wekuti mundotsvagane naitai nekuona kuti maripira nyaya iyi. Kana maripira dare rodi ndizvozvo hatichaisi macharges ewo, totongoti macharges akuenda mumombe idzodzo mbiri idzodzo dzamuchawana. Kana kwapera mwedzi musina kuripirwa munouya kudare unotora mombe 2 idzodzo komba kwani kwaPatrick kuita kuti muripirwe. Saka wosimuka iwe Patrick newe mukadzi wacho wosimuka kuti aiwa waakuripira kuna wakaita mumushame wanu mombe 3, 2 dzekuripira kunayo kune mhuri chiwewete nemombe 1 kuna mambo, kuti chiitiko chawakaita ichi chinotoshamisa, hatisati tambochiona chinoshamisa. Saka moona kuti aripa zvinhu izvozvo. Iwewe ita boyfriend yako ende munoto nhasi izvozvo tobva apa totokona uchitondofona uchimufona kuti ita zvanzi zviya nyaya iyi yanzi yamira zvakati kwamambo. Asi dare raakutaura kuti usaunze chikomba pamushape wangu.
dara nezvikomba zvako kure kwemusha wachi hatikurambidzi nekuti mwiri ndewako. Usasvibise musha wevanhu. Tikaona kuti uri kuunza zvikomba wakava kundomhangara waine evidence yekuti uri kuunza zvikomba pamba ipapo taakukudzinga dare rinenge rakukwanisa kuti no uri kumodza musha wevanhu. Fundikira unoite chihure chako kwaunoitira. Handiri ruzvidzwa. Enda undochenesawo musha wevanhu uremedzikeze. Murume wako ari pashi izvozvi zvimwe wako uri kurwadzirwa nekuita kwako kwauri kuita. Mabhreketi ako ake waakuradza chikomba, hembe dzake waakupfekedza zvikomba. Ungazvirambe hako asi ndo zvakaitika. Chikafu waakundobikira chikomba zvese izvozvo. Saka pamba pamusha pevanhu usaunze chikomba. Okay. Your patience pawakaona zvoda kuti mbudzi natudzi pawakaona samoni vakafonera here tina chikaribo ndakaenda akatofonera kunhingiri kwenyu anonzi ane nhamba dzirapa achitomuudza kuti ndiri kubasa asi handikwanise kuenda. Saka koti yamudaidza kusava kukoti vonokutaura kuti akaenda kukoti asanga achienda nawo anga ine koti imwe ndiloya ndiloya saka akati maclients angu akawanda ndandisina kuseva saka kana akafona it's okay. Akafona Alright, it's okay. Kana akafona kunama alright. Saka chisimukai ndo wachiita zvinhu zvinonyadzisa hatsvadzi yako iriloya iwe dzasva ichiramba kuti inonyara nenhau ndandiri kundisa tapedza ipapo mombe idzo mombe ngadzidzoke dziri nhatu. Dare unofana kundodzora unotondoamba wondowadzorera mombe ngadzidzoke dziri nhatu. Majokisi nematrawo zvese ngazvidzoke. Tinokupa weekend ino iyi. Hatindisi kutonga nyaya iyo yekubvisa kwero. Munondogara semagariro, munondogara magariro amaita baba wavo varipo. Iyo kana wazoita inzwa kana wazoita nyaya yaunoda kuita makotsi aripo kuti ako assist. Asi takaitika ndechekuti mukuru akanga hatisi kutomboda kuinzwa nekuti haina kuuya pai. Kana uinayo unotozounza chi padare tokubatsira toona kuti right yakupinda kana kuenda kumakotsi ekuaevicta. Makotsi anenge achizondotaura izvo hatipi judgment yacho ndezvemakotsi. Kana kuti uchida kuuya kuno kana kumajor street kana kupi you are free to do so. Iwo vanewo line yavo yekuzvidefenda kudefenda kwanenge wachiita. Saka idarira tisingabati panapa. Ngatisimukei tese. Efurema Chongwe.